Changamini, Tete, Vakatonga Kai. Darerera kuzarurwa Tete. Aiwa mugomberedza kwere dzenyu vakatadzirana Changamini. Wodzidzoreredza dzepamwe. Aiwa idariro rakuzarurwa akarenyu matani vogomberedza vakatadzirana modzoreredza vaita pamwe. Aiwa takudzorera kwamuri muchembere, takudzorera kwamuri moitiitira mabasa yenyu ekudzoreredza muri nyaya iri pano simboli uri kutema miti zvisiri pamutemo. Tunafana sababu nikuya kudarirwa nashiru tikukumbira kuti munyatsoi bedinura nyaya iyi yemunhu akutema miti zvikumafamba sei. Pamusoro wesimboli ini hanyatsogara mbirero asi ndakataurirwa nevanogara pacho nekuti mwamiti kunokupa sango rapera nekuti mwamiti svikai kuru. Ino pandakakonemainanga taakuenda kumavhoti kati timirei tikapedza mavhoti kugandazoya ndoo sezvinewo vanazopamidzwa vakauya vasitaura zvakai kuti mandikuno nenyaya ishiwa indakazondoni bandabasa zvauna kuisa wamambo kuti inoona kwakatemwa miti. Zvirokwazvo sango rakatemwa kuti ndikataisa anyangota half square kilometer itemwa musasa minoti. Ino ndeitaisa kuti angava munhu wana kuti vamatemera akadai zvakatishamisa tese tiri vaviri nokuisa wamambo. Saka ndochimiri chandikaonawo ipapo. Saka ngati baba wangu vainuzituweshe vakanga vari muproject yekudyara miti vachibatsirana neveforestry navabofu yamunomavadhu. Funga vakadyara miti yakawandisisa mathousands emapuranga. Ndobva veforestry vaive vachiona basa ravo, ndobva vazvati baba muita basa rakanaka vachimbovaita mafield day nezvakasiyana. Tavada kuti tichengeta miti yemusango kuitira vana vanozvarwa nevachazvarwa havafaniri kuzotadza kuziva miti. Muchiisa zvikwangwari zvokuti vana vazive kuti muti wakati muti wakati. Saka baba vakatanga kuita saizvozvo vachichengeta miti iyoyo. Ndobva vazoshaya, vakashaya, amai vakashaya, ndombi yakashaya. Saka inini ndiripo pamunhu. Saka nzvadzi yangu ndikuna akatangira ikoko mumapuranga ikoko vakatanga kudyara anongopinda paangodira achitema zvaanodira achiita mipanda yake magadheni ake zvimiti chayakakura mumapuranga iko nokuramira yega yega achingotema achitengesa. Ndakanga ndakangotarisa semunhu mudzimai handina zvandogona kusingaiti. Saka manje akaenda kugare dsango kune miti yechivanhu yandatsanangura akasvika akatanga kutema. Ndakaenda achitanga kutema musi wokutanga tikasvika ndikati naye vanzvati kumadarireiko hanti miti munoziva kuti miti yakatochengetwa ino zvakataura nababa vedu. Zvikanzi baba vakaita sekunzwisisa ndingoda mari ndowane kutenga fertilizer ndiwo wangu washuka. Saka ndaenda akutosiya
ngotora dzinatema kuvashovati vatora dzinonga vatema indibva ndaingadana tikafunga kuti aiwa zvakase zvapera. Asi ndakatoita sekuti ndakushidzira moto tonyatsobvira vakauya zvakare vakatanga kugwagwasa zvaane simba yazvo zvinyatsotema miti yese kusa tudiki twakadai zvazva kwese kwanga usinooneke mhiri. Ndoda kudzokera pamwe tiudze kuti nyaya yemutongwa hungu yakazvo kwete kuti muiparadza nasango ndipindure kuti hungu kana kwete hazvika kutanga mupana kumuntu hamutadzi kutaura kuti inini hungu here kana kuti kwete hamuzvikana zvinhu zvakakumisei nokuti kana muchitomboza kuti makatema ihungu saka taurai kuti hungu kana kwete hungu. Ndaenda kuti ndikubvunza iniseni ndofunga inini makore anopfuura ndingandiona nezvemasango ndingandikuyema ndofunga kweniko kuenda katombokusvika kwenyaya yakanga yaitika pai vanonamatira vanhu pamaichaza yanga iri nyaya yanga iri mumaoko mangu. Munombozviziva here kuti kutema muti mhosva? Munozviziva? Saka chii chakakukonzeresai kuti muzongotema miti musina wamataurirawo kuti kana sabhuku kana ani kuti ndangandofunga kuti ndikwanise kumbowanawo miti apa tozati miti inogona kukumbira igogona kufonza achitema yanga padiki makatadza nekuzviita izvi. Saka muri kubvumirana nemhosva yenyu kuti makatadza ene muri kubvuma kuti ndimi makaparadza masango acho. Right. Now iripo mhosva makapara mudunhu mangu rokusagadza sango imhosva yakazvimirirei. Sango ratatitarira tarisai munhu aichengetedza zvakanaka. Hapana anga asingazii sango rii. Waiti wakangosvika mugwagwa uyo unofamba nokunzo wainoona sango racho rine miti yakanaka kwazvo yachengetedzwa. Asi iwo unopinda musango iro rikuparadza. Emari pa uyeko makanosvika kusango iri makanoona here? Hongu ndakasvika changani. Makanoona sija makasiona ipa. Ndakaverenga miti yakatemwa ipapo pane miti inokwana kuita 296. Ndo miti yakatemwa. Ndo yandakaona yakatemwa. Nyore tiketi ndikumbirawo chitupa chenyu wako. Mati? nyore zita. Nyore zita ya. Inde nyore na. Don't change it.